tisanyeperana varu zvatiri kurarama kuti tichaibata nguva here. Zvishuvo zveupenyu zvisiri mberi kwedu asi nguva yakaenda kare. Ungava makanika nhasi usati wava makanika vakange vavepo kare. Ungava chiremba nhasi usati wava chiremba iwe vakange vavepo kare. Ndingava muimbi nhasi ndisati ndava muimbini vakange vavepo kare. Kududzira nguva yakagara yakatisiya kare kukoma. Kana waibata shati makorokoto mukoma wakabata nguva iwe wavagwenyambira. Kana waibata shati makorokoto mukoma wakabata nguva iwe wavachireva. Nguva iyoyi nguva inokosha. Nguva iyoyi tisatambe nenguva. Okay, muripa mutara Dara Matiki.
chakaora Action Mutara. Ukaona betero misidzana nehuko ngwarira kunobva simba. Kudzokorora akurambidzwe mwene. Show them. Albert Gatsi, the Optive Professor. Kurova mbama padamara officer. Kuti kwa